Ndamira pamberi pedare ramambo mutasa. Zvese zvandi zvechokwadi. Zvese zvinochataura ndezvechokwadi. Ndikanye pachaiswa nemhosva. Ndikanye pachabatwa nemhosva. Mwari ndibatsira. Mwari ngandibatsira. Pamusoro imani. Ana hangu zvakawanda zvekutaura. Ndine wabereki wangu. Alright, ndinota. Ndine wabereki wangu wendinawo. Ini ndini mwana mukomana mukuru mumusha. Ndakamirira mhuri yese yewabereki wedu varipo nhasi uno. Waba munini, waba mukuru, wanga varipo. Ndini ndakamirira mhuri yacho. Takauya nenyaya yedu kuna mambo musi yaifanira kunge yakapinda musi wa 3 August. Nyaya iripo ngekuti mhuri yakaungana ikati zvinhu hazvina kutimirira mushe. Zvazvisina kutimirira mushe, wana baba ngatimbozame kutsvaga kuti chii chingava chiri kutinetsa. Nekuti ini dambudziko rendikusanganawo naro hangu mumba mangu. Ndiri munhu akanga akaroora, ndogona kuti ndakatorara ndine mudzimai, asi ndine mudzimai. Ndokukarika iya bhurugwa ratotota ndikurora ndiri kunyenga mumwe mukadzi, mukadzi wacho kutona bhurugwa razara masipemu, handichazvizwisisi. Ndotsvaga ndoti zvii, ndoti ana baba ngatitsvage tibatsirikane kuti chii chingava chiri kutinetsa kuti ndigare pabasa kana ndikaenda pabasa, basa harigariki. Wana baba tobatsirika sei, ngatitsvage kuti chii chingava chiri kutinetsa. Wana baba vanoti isusu hatigoni kufamba nemimi, ane manyoka ngaaende kutoireti. Saka zvakatibata tikati aiwa semhuri ngatibatane. Saka takaenda kwasabhuku. Sabhuku akazama kunyora tsamba akati mhuri yekwanyazika zamai kuungana mubatsirikane. Zvakashaya basa. Tikaenda kwaishe mukoi. Zvakashaya basa. Dzamara tazoti imwe option yetingaita ndeipi, ngatichienda kwamama. Ndosaka tiri pano nhasi, nhau iripo ngekuti zvinhu hazvina kutimirira zvakanaka mumusha. Musi wetaifanira kupinda mudare musi wa 3 August. Ndakaonekwa ndiri pamanika bridge apa nehanzvadzi yangu, pane hanzvadzi yangu yandinofamba nayo. Ndichingosvika kumba manhera acho, ndakabva ndarohwa zvekurohwa zviya zviya, ndikakuwara, ndikadzamara ndaenda kubhonda kuchipatara. Izvi zvindirimwe nyaya iri kupolisi yekutorohwerwa nyaya yekuzi waenderei kwamambo mutasa. Saka ndo nhau iripo, zvinhu hazvina kutimirira zvakanaka mumusha. Ndakanerwa nemwana waba mukuru, nemwana vairi waba mukuru. Baba munini wakazonga wakuda kuzama kupindirawo asi wakazokasika wabatwa nemwana wavo. Kazi baba zvemuri kuita handizvo. Hazvisi kuitika, hanozwa kutaura kuti ndinonyazika wese varikurara mumagumbezi wadai. Ndinewo maproblemu akadaro, ndinawo anogona kundibatsira. Pane hanzva dzindi kufamba nayo mweniwo akamira pano kusumuka achitaurawo zvaarosangana. Anozwa kurarwa nemuru. Anotaura, ini handigoni kumutaura. Panofanira kunga paine chinhu chiripo chinoratidza kuti wakamirira mhuri, watumwa nemhuri. It's not just your word kuti ndakamurira mhuri. Chakuitika ngechekuti kana kuti wakamurira mhuri, mhuri vanakomana wanga ndekwanyazika wakawanda. Saka wai wauya uri one, so wese watadza kuuya kuperekedza one wese kana waine dambudziko. Vamwe wacho wanga vachiri munzira kuuya, handisi zvoti pane vazosvika here. Daidzira uzwe kuti wasvika here. Joseph nyazika, tondera nyazika. Mozi tendai nyazika. Wasvika here? Thanks. Thanks. Mozi. Awanokwana ba, vamwe vacho vanonga vakutika kuti maybe nyaya iyi ingatiremera nekuti izvo zvatokwanisa zvadai izvo. Zvakuratidza kuti chii? Understand hangu.
So, at the Canada, it means with Yanichi, Yanichi, and Mirachi, Magamirachi. More, but in Bobbins, I got it. In him, woman. Where are you? As you go. Musa, I never say it was Mugamu. I was not going on my son of my daughter. My ticket. Gladys Nyazik. I'm sorry, ma'am. Nasi ndo gona urara nda ndine umwe wandisingaziyi mangwana umwe ono wakasiyana sene pata ndina wandinoziva. Ukatona face yangu mangwana watu lenye. Apa ndoita futi problem yekuti ndugonodana nane munhu. Anenge achidawo kutondirora. Ototo wimbisana but zviri kungotsakatika ndisingaziyi. Ndinotsakatika iwe wakawimbika here. I'm sorry, Mambo. Yeah, indo sangano nema problems. Ekuti unokwanisa kurara nemukadzi usiku yawakarara. Kuti munhu wacho usingamuoni. Iwo urara nemukadzi usingaoni. Yeah. Saka it means issue yemubobobo mumusha. Kuti muno wakadzi wane mubobobo newarume wane mubobobo. Wana samusha murikuti neva problems yarutwa one wana kuti nawo ai ndatotanga kuanzwa nhasi ndinoti inini kana vaine maitira avo kana kutsvaga vanobatsira ngavabatsire dai vakatitaurira oka ini ndinonzi Nyazika Peter Nyazika imimi sei muda kuzviburitsa mukati menyaya Matika kana muka mukati mimi kana muine zvamaitira munokwanisa kuita kufamba famba muzvigadzirise apa wana kuti no hatikwanisi kufamba baba wana vanofanira kuti tungamirira mukufamba ndiwana baba saka tosani kuti wana baba muri kuti ne problem yewana iyi ora it's okay umwe baba ndimwe baba ndi I'm sorry mom Nangu andaya shakwana za ndogo na kutawura. Ini ndonzi mozi sinyazika. Zitara dee zero kwa pala uti Freddy zitare madunu hili kwa. Ndazongo uyao. Zekungo uyao. Ndo driver usipu kwa ini. Ndato misi kwa pala siya bazir urumenda pa kungo uya nisika zuni nyayendu ufambira ndeyi. Tamba enda puwa hii aina zitara angu. Ndango uyao. Saka zuri kutawura zizika. And send it a comment because I'm just saying. I'm going to go to the house. Inini kuti ndifambe baba wangu akandizvara inini kusvika afi anambovhera akafamba kana kusatange mati ndina kubvira ndakamuona achifamba okay anambovhera ndakamuona achifamba kun'anga kana kuchiprofiti handisakamboona wana wangu wese ndakabara handisakamboisa zvinhu zviya zvekuti kun'anga kana kuchiprofiti kuti ndichitange nhasi kuti ndakuti sika
kufamba kwenda kuchengaka nekuchiprofita handingazvizii asi takambozviita chechipiri ndechekuti icho zviri zviroto kana inini baba ndikugona uroto ofu zvinoitika kurota kurota kutozvizwawo nyaya iyoyi iri kutotaurwa pano anambobvira ndatsanangurirwa pa nyaya izvi kuti enda zvakati zvakati tiri kuendera pano umwe baba futi hanzvadzi haina kuuya iri kure uyo mukoma amusoro iyi ndoitwa tondera inyasika ndinongosanganwa nedambudziko iruna rekungorara nemukadzi tiri kufuma ndakatoto it's okay wana baba mamurudzi hamuna wambova pane zvidambudziko zvinodambudziko marizwa saka inini my question ndeyekuti zvomazwa dambudziko muri kutii manga muti harina zvomuruziya ka izvozvi mhaa kuziva saka muri kutii nedambudziko revana vana fo vese ava vari kutaura zvakafananawo saka muda kubatsira pane ane baba wako here apa here mirai ava ndivo baba wanyu iwe vako ndicho wangu akashaika okay ko uyu akashaika asi ava ndivanavabaaa wacho wao ndio ndanodaidzira havana kukwanisa kusvika ava havana kukwanisa kusvika ndichazozivi inini changu makesini yangu yaichikuchiza wana wane chikumbiro wane problem imimi ndimi wana baba ndekuti saka muri kutii nenyaya yeproblem yewana muri kuti ingabatsirika sei orit itangai mukuru mvataorpamusoro imamo nhau iyi nhasi yauya yakatichinjei zvishoma asi kumba uko tiri kumba uko ndinoda kukutaura mambo ndisingadi kuhwandisirai tiri kumba uko zvakaitika ndezvekuti vana vakambotaura kuti isisu pano hatina kugara zvakanaka tira kugadzira havana kutaura nhau iyi yavataura pano yese yekurota kwavari kuita vataura kudaro ndakavati inini muroda kuti mugadzirwe chii zvikanzi onai sisi kutambudzika pano mabasa hatina vakabudisa tsamba yavanga vainayo yakanyorwa yakabva kwasamushonga yakanyorwa kunzi itai zvinhu zvenyu murunyararo saka ndakati inini tipei kunotsamba tiverenge ndichibva ndaiverenga tsamba iyai ndaiverenga tsamba iyai yakanzi izvo itai zvinhu zvenyu muchinyara murunyararo ini ndakati aho kabvani tsamba zvayauya kudai zvayabva kwasamushonga ita henyuka zvinhu zvenyu muchinyararire wana vakati zvakanakai wakati gare gare ndofunga masondo anenge maviri vakauya vana vakauya vakatuma musikana uyu neuyu mukomana uyu vachibva vauya kwatiri ndakagara mukicheni namai wakati izvo baba mukuru tauya nemumwe munhu watinaye kumbauko ndikati no inini kana mauya nemumwe munhu wamuinaye kumbauko inini hangu handidi kunyepera ini handiuyiko ndinoda kuti dai manga mauya nemunhu maunza munhu painawo ishe ndava tega tega tinokwanisa kudini kuzotemana inini nhau yese yamaita iyi enda hi munopedzerwei nai nemunhu wenyu ini handisimuki ndo zvandinoziva chete zvimwe zvese handizivi ndo pandagumira ndati mazwa problem nhasi maizwa iri kutaurwa ngewana muri kufungei munodii apa taakutoti isisu tinochinzwawo kwavari kuti vanoti todini kana vatiti tovabatsirawo ona baba wacho mambo ina handira mhinduro kana ndiri handira mhinduro rerokuti harisati tatanga nokuti harisati tatanga harisati tatanga ba nokuti anengati inini ndiri kubva kubasa ii ndobva kwasherukuru kwandorara ku ndoudzwa ndiri pabhasitopa muchinguri kuti kune nyaya kana kusina kurongeka zvine ineni izvi hakuna kurongeka handiti Someone
samo ndakasvika pari kuti ndaro taka mututu kuti haya kufambire pari pari ayo musape musape dare rino hoswa yekuti hamuna kuwana information kumba kwenyu information haya kusvika here babo ndakasvika in time haina here Aina. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. Musa victimize one. Achaita izozo, we'll make sure we take care of that. No bullying. What's that?